Sekalasi Banditi Bangwela azopindura nyaya yekunzi ari kurwara nechirwere chakabva kuna Moria Knight chaakapuwa naKiller T. He took it to social media. Sekalasi ari kufara achiti ndokutendai ngoma yangu iri kurira, ndiri kudya mari, kudai mamusina kundiseka muchiti ndiri kurwara nemukondombera, pamwe ndingadai ndisipo pesa apa. Saka thank you so much. Anyora iye Sekalasi achiti Mwari vane kamuitiro kavo, tawanda mabhanditi, uyo ukasha uwo, voice iro, flow iro, neconfusion yaitiswa mabinga. Hanzi yaitiswa mabinga iyo kana neniwo Bangwela ndanga ndaisuwa. Ko waivepi Night Hours, mambo ndimambo, mastreets adaira. Thank you nekuseka kuti ndaonda ndarwara nekuti maacids. Vamwe vakazotora malyrics mucomment section kuti bvisai si panoita AIDS. Mudhara Hopewell ndaswera mushe klasi yapedyo. So ndo zvatarwa naSekalasi ari kudedzera kuti ndandakusuwa kuswera ndichitaurwa nevanhu, ndiri kurira mumastreets, ndinokutendai nokuti maindiseka. Azotaura achiti naPlatinum Prince anozvita kunge akangwara, ndiye akazotora malyric mucomment section kuti bvisai si panoita AIDS. Munoziva mega Platinum Prince ndiye akadedzera kuti Sekalasi ari kurwara nechirwere chaakapuwa naMoira Light, of which Moira ex-wife yani yaSekalasi, hanzi chaakapuwa nani naKiller T. Saka even iye Platinum Prince naConfused vatombochinjana mawords, of which Confused udza Platinum Prince kuti aiwa mufana wangu apa wakabhaisa wakazopinda personal, kudai dhisi rako wakatanga wariunza kwandiri, kudai zvese izvi zvisipo, because apa wakazotaura nezvimwe zviri unnecessary. Ari kureva iyo nyaya yekunzanzi uri kurwara nechirwere chawakapuwa naMoria Knight chakabva kuna Killer T. So guys, asi Bangwela rakaita inonzi take advantage of the situation, because kurwara riri kurwara tese tozviziva rakaonda. Hatinyazozivi kuti mukondombera kana kuti chirwere chemaacids achiri kureva, asi rakatora advantage of the situation. Parakangorwara, parakabuda kuchipatara, rakabva rauya rikabva rakanda chingoma chiri kupisa chiri kutenderera pasocial media. Ndokunonzi kungwara kwevanhu. Takamboitaura nyaya yacho tikati anogona kunge anga ari maplans ake, ari matactics ake mubhanditi, because taritai nezvaari kufara, ari kudedzera kuti honai maindiseka maiti ndaonda, but ndiri kutodya mari, ngoma yangu iri kurira mumastreet, ndozvandinoda. Ndakuratidzai kuti mambo ndimambo, hapana tawanda anopisa kunze kwangu, because inini ndini muridzi weZim Dancehall. Munhu akapindura ndiPlatinum Prince naDaddy Hopewell vaudzwa kuti clash yapedyo, ngwarirai, ndaenda kunoona mbuya. Thank you so much.